Wati unonzani? Unonzi Abhero savanhu kuna Barbara. Saka wati chii kuitika maraini kwenyu? Kumaraini unguri kuitika finance kai kuna ningisinzi British Cottage. Pana Kosu nemndara mumwe uyu una Satana uyu namangwende akashaya aonekwa akarara nemukadzi wemunhu apafuma kusena akashaya. Ndoitori kweyo. Saka pakaipa. Ko waita akabva kulikwa palasi. Ndiye kamudhara wacho akabva kulikwa kasi akazoti manheru kwakunoida kunoedza pafuma usena akafa. Asi kuzikanwa ndiwati apedza asi ndoiri kwekuona papo. Saka una umira bhuku? Hakuna umira bhuku. Zvese zvaitika nhasi kusini? Da. Apo kwananga kupa? Umboenda kugwangwata kaparobhurosa apa tambonotsvaka chinhu. Chinoita mari? 50 cents. Tobva parobhurosi kapa chema 50 cents chechi. Chinoenda kukomana wengorwa. Ndochawabvira kunhingi kuna baba? Dhoto racho baba harisi kubatika kababa ndatongorwa ndikavhirika baba kuti ningodai. Saka ndakatokupa dhora zvinhu zvatovharana? Zvese zvavharana hapo saiti kwangu inini zvinhu zvaita. Wari wana sei dhora? Ndatei mhaka makota peya kuna uyu Rusike. Wandatema ndazovharwa nemufeso wemataiwe akuzonditaura zvikanzi ada kutenga nyama yekupa dzimai vamunda kuti ndashandirawo pondo. Saka rimwe dhoro iwo chiitawo planning wedhoro ndiita sei nditengere mudzimai wangu nyama. Saka ndaona nditenge sadza rekubikwa reri nasonzwa mushema ndikatenga chilofu reri ndozoita plani parimwe 50 cents. Zvamuso wacho zvinenge zvavharana. Plani yepi 50 cents ko drink manje asinoona nemvura? Panozoonekwa zvedringi takatenga chingwa che50 cents. Imbonyara wati chi drink panozoonekwa baba tamboona kuti panoitwa sei panyaya yedringa. Iluxury. Wati iluxury ke? Nekuti kumusika kako unowanikwa mahewa e50 cents asi ningai kuwanda paseri pebhata here papi. Nhasi uno yauyu akuti azotengeswa mahewu. Kana achiti ndikati dhaka ubva ndadai kana usati kwavharwa matakishop kwemai. Untenga twemuplastic toma 10 cents 10 cents. Itotu tinokavha kamanje tinokavha skiri negwangwata rapo. Negwangwata nezvana asi ninge zvatovharana. Kujembe wakapedzera kudya ri? Nezuro. Kupi? Pajabulana apa takatengeswa mazuva ano nyama yekugocha yepopu nesadza riye. Saka usingoti everyday kudaroka ndobochinjwawo zvimwe. Pindo wakanga recipe kakasiyana. Ndakatanga kana H-Metro kaini. Yakatanga sei? H-Metro ini ndaifamba nemusic. Nditamba nemuchinda weapapo. Achatengeswa chambanga. Ainzani muchinda uyu nemufeso wepakona apapo wakuzoenda kuNorton. Asi Ben wakutaura? Aichengesa rasta angari rasta so aigara kusei anenge aibhaini. Ava pane dangare kwemabrera. Ngari pakona nemudhara mumwe wechikuruso aimwa mabrandise. Akaendobikwa mudhara wechikurukuruso. Autaura ndiri. Aizobhaiza kutengesa tumabhatutu twake twaitengesa kuseri. Vandi mabhatutu twaitengesa achitengesa jembiso. Asiriye uyalapa? Aiwa asiriye. Mudhara wechikuruso. Alright. Aiboti dzimwe nguva nhino paigara futi apa paigara kuseri patiri panenge motorbike apo obva ropinda kuseri uko. Alright. Kule Jones. Ini ndakurira kunoku nazigika uyu ainzi Zigi wapakona paema apa narunyara. Kuona apa ainzi rigi mwana wagoti chimbambaira. Pavherimu ngapakona pana vhitoka. Pana makovherimu. Eka ananga ane mukadzi wanga akatora ine ainzi amaisteni mfana steni ari kujeri. Mfana uningi waJoshua. Alright. Akaigara padheni ipapo achigara kuseri. Alright. Saka madhezi acho endezo yazononga mapaipa papatsangura papaita kushopa yangera. Saka kuseri kwa 6 o'clock wakasvika achipisa masini masoseji mapai airasa matsangura airasira padhuze apa paneni ngiri iyo jurori baba pane mbamba ni msasa wako papa. Nobaipisira area ipapa ndara matsangura ani ma truck shop kumajubeko kufratsu. Taura uri kumziya. Saka ndaiti nini ndikati nini kunokuka tobva tanononga futi pana dhumbu chena pa Kenny Rasta.
paningi shop yesilver ningi mukarati mukaradhikeni rasta saka paibuda chi mastafu tobva taenda kuti kwarobrosi papa panenge mukakawika ningirisinza kamuhacha kanenge muhacha here kamukuka uyu kamuti kakari pakebena peter robrosi aibudisa museni makorokodhayo ayaye zizimbabwe maningirisinza achikirasa ipapo airasa mutara ndikutaura murungu iye aizadza mudhiramu zvekuti taizoenda manje tozoenda kwachibataura kwekwenoti ashiri nematripikechi nezvigirimbani yes sapa kuzonokurosa udaiwo vazhinji madhara aenda nomwadoro apapa muhovhorosi awo aiumburuka pakuzonokurosa apa nekuti wandikutaura mugocho wandikutaura iwowo weningi wedoro iroro rine furo pamuromo apa haata ukamwa hwani pakunokurosa beatrice babaka awo aidhaurwa che chainzi chimagi aizoitwa chemba nevanhu chechi icho chichiyochi haukosika kurosi pana zaritapa pakunodai pakuyambuka kuya kunokwa hawairohwa chete magara esakapera akazopera nekuzoisirana nduru yegarwekai mumaningirisi amaovhorosi nokuvharana kwazvakaita vangakurayana pachezvo vangakurayana madhara echirudzirudzi saka kunoko watunoziyana nani uno muraini hama dzako dzikuno ekunoko ndikaona mufesi wangu pakona ipapapo uyo angashengeta ukuyu marodhirana ipapo anenge akuenda kunotona kugara kunotona umwe wacho rasta aitengesa ipapa chapo ko kuna 30 kuna 30 nyaya iri kuitika mani muti wakatozotema unoziva yelo yelo vibes yelo angaiti mukuru wangu airovana naningi tinsini nana uyuyu anonzani awo achibata maikika akarohwa kapa anenge apa kapa abva padheni pangu kuna bhabha abva anorwa pamobile nemotikari avhara kepi kudai kaketi arohwa nemukoma wake kaningirisinzu ainzani mukoma wakewo wekuna 30 ane zita rake anonzani koyo aimurova stereki angari mujaintu ofamba nemabhenzi kuna 30 saka yama kucheche hama dzangu chaidzo tetezi ndo wanzvadzi yababa wangu iripo izvi zvinoita senge notwanya-twanya tetezi yangu wanzi amairoitika kova ikuingirindi chicha havazikuru ava yatika muhomsi havasi kupa kana koshitomu matenesi muhomsi mundara ndiye ari kuchena ega ega chichichi staira chichi rachekeresa ningirisinziyo tetezi vedu hapana kana chisendra bobhiswa nekuita kwacho kwese anonzi zita rake ati akazonodanana iwo tetezi naningirisinzi benard marios wokustodatiko ivhika ainzi mwana wa benard mariot inga nyaya dzaunoziva dzakawandisa asi hana kubvisa muti wakatozochekerwa ini ndatemu makotapeya unaona akachitasasa makotapeya apa pataime yandapfuura muti wakatozochemwa nenyaya iyoyo kuti ini ndakazotema akasaga kare makotapeya muti wabvatemu saka udheni ugara na ipapo handogara na blazi yangu iye pabhucha papa uyuyu kuningikwa kublue baka imwe blazi yangu inotsvagira dzimba iyi pana maisa vanhu papapi pana bhabhara hata ndindakaviga here mupanhaningi uyukwa uyu seichinja kako kuuyuyu kumbudzika muri kuyoka zvarini pane makore manganiko seichinja shaya pakaitwa disco kapa ipopa pana chatima pana rechi iye otoziziva wanga uripo saka munondasipwe makatengesera pamutengera vana vese maaiskirimu mabuda kunotakurwa matisara vana raini avatengesera makoni maaiskirimu vanavo haisi 200 yakabuda yese asi shonga uripo auziva zvinhu zvako awa indinini pandakwara gumba pandaimbwa naJaha Fraser second term 2017 asi ndindi kunzi abhero mhoro usikuona izvezvi Jaha Fraser kubva paro nhamba inonzi hanzi chitu maalbum akaita aya hanzi apedza kuita memanja ndakamutaurira ndakati ase kuri mboni kweyoka mari abva ati mari ipi ana machese izvizvizvi ari mari yangu ndopauri kunzwa nyowani yamacheso inonzi hanzi uchada pane zvichada hama asi kana utarisa mashuro pane song yakaimbwa naJohn Chibadura yekunzi ungadadi hako iwe ungadadira aniko ukadada nemari yako mari unodya ichipera motikari ine rufu chii
somanzadhevera vhazi imba yake akadaidzira kuti ungadadire inini ungadadire chii kana une mari yako ndeyako zvese zvauinazvo ndezvako iwe saka macheso manje aipidigura vaakuimba chi nepakewo asi magitari ukada unotarisa papinda zakazaka apa ndopanozama porisha zvinhu ngasi mupana mwakwezima zvinonzi paita shoka macheso achiridza kunozara ndekwa macheso makingwazi anenge asina handiti nekuti nhasi uno ndinapinza kamupana Peter Moyo kapaskiri ndikati mupana rova tambo zvebhora siyana nazvo notyoka gumbo rova chi tambo nekuti zita ronzi Dewa ihombe saka mupana wayo akurova chi tambo akurova magitari bhora asisi kwa ground kwasadomba nekuti ground kwasadomba kaKingston okay yakavambisa ground rere kuti rimuke aiwa iri bho waita bho saka une phone number foni mazuva ano yakadhakwa akasi ndinoda kuti ndigadzirisa unopa ndingada kubata vanokuonera mukufamba mutosangana mazuva ano handisi kukuona ika kubrubha kwenyuku nekwajaburani handisi kukuona ika nemotenyewa iti asi ndaidza sangana alright kufamba imuntu rojumana waita bhosha mbana wapo wafungai warivheti ine abhero savanhu okuimbwana jafreza seke mutema nhasi ndinonzi abhero mhoro aitamba bhora aitambira firebatteries dynamosi chifangoa united fire rovers aitambira matims akati wandira asi kuti semunhu wechitsotsotsi akagohwesa anenge achitoda mari ipapo vanomhanya kurani yechitsotsi zvekuti ana uyu ananzani wesava akatamba ananosani ananzi ana Peter Ndlovu vese ava ananzana uyu ananzani uyu anaticha nadia vakatamba narivert bhora kuti aitoenda bhora kwacho chinoona bhora asi rivert aitora manje dai akarambira achiita sport yebhora aimba rivert aitora meuziya wani ainzi Bopeka pickpocket kabopeka yakoma ari kupi rivert ari kubudzi alright akafa rivert akafa kana ningiriskinzika uyuyu nashepard musojaka babo shepard muyuka uyuyu opakuona pekuti munetsi nabhabhura akafa kana adzanga atura tv kala tv chabva London yambuya makusha iri wava ipakona apa alright ambo yechinganga kapakona pabhabhura namunetsika alright ingamawani saizvezvi zvikuitika nchoti fantani haasida kundisumudzawo macheso haasida kundisumudza maartisti ngidhi ndinakarohwa nhamba yeyo ndikamaona achifamba yeni ndiyangu ndichitsomana naprogress usatatoni nemwana wake musikana uyo anonzi Kimbani mesi weregei ndinakaikomboza inini pana uyuyu mazota Ndlovu pamaindia pai paswa chiroro pachanchichirwizi pachiitwa zvemajecha pane mapuranga ere pai saka fantani unenge uchida unoembechi sumudza asi anonge achibhaisa kuti sita zvezanu asi ari mutriple C netimu yana macheso nechichi zeshuwa ndonyaya yacho inini ndinakatanga nezimdanso music iwewo manje pamzarabana ndinakatanga nezimdanso ndaichionetsana kana jalavu nchiti ndipo mari nosupaiti ndindakaita trainer wake ndakamudzidzisa mbano ndikumubvunza mbana ndikationa iwoka vaundiisa ari South Africa muconnecte iweweka nasupayitika muite something so kangaring family haiparare nekuti iwo ndiwanga uri backing vocal wani wajalavu haufaniri kutadza kubata maikipa uchibhekana nemusikana Conquering music haifana uparara kani kuti iwo ndiwanga uri mabacking vocal list webhendika hapana paunotadza iwo kutedzera sekutedzera kwaita sezvo waimubatsira kana muchibetserana pakuno unoziva wansunga ajalafu akawandadza kutoti inini manhamba aya aitobira inini achitambidzwa nevanhu munational munomu achigara nachatima uku inini ndinaimbiswa nevanhu ndichibhadharwa mari sezvo ndindakatanga nani nezimdanso music neHmetro iyo gore zimdanso wakaitanga gore zimdanso inini ndakaitanga zvekuma papinda solar app clips
kunzi nyika iri kugona kuguma. Paita mupostori weuye anyepera vanhu achiti nyika ichaguma, vanhu vakatengesa mombe nembudzi, vanhu zuva richiora. Ndopandatanga inini Zimdanso Music paimbwa song yaMakosibanda yarova iyi chimba chapautera. Nyaya yekuti mastudio aiti net. Ndopaitwa mastudio ainzi big pali yaya ecomputer yemuZimbabwe. Asina ndatanga ndini zveZimdanso Music. Saka ndopatorwa music ndichipuwa manozhiyawo, kupuwa mapondo. Saka inezvo vanhu vatonetsa izvi kutoda izini. Ndine statement ndakapa munyonzani president, nyika inotongwa nemwene wayo. Inini ndini ndakapinda nestatement ndichipa Monica Mutsvangu pockets waIslands 2020 t-shirt ndona iriko kumba. Certificates akabiwa. But ndio wakapa nyika inotongwa inovakwa nemwene wayo brick by brick. Ndindakauya nestatement riro nenguva yese tangachita hondo naTsvangirai. Tsvangirai ndo watainetsana naye kubva kumashure kweso. Saka mai manje hapasina hondo. 27 June tisi takaimira takaidaiwo natendaisa vanhu Edward Chataika Masinirembwa takaita kuti tigadzise inonzi 27 June aMugabe office vanhu vachirohwa. Ndanatinikarwa kuHope Farm kuna Maichabata ina ndichiyo imweni for 20 years. Ana Jimmy kunaka vanoisa namabhiza ari mashura ava. Nandiri paMaichabata. Maichabata wakafa necar accident netimu nana Edward Chataika namudhara wangu Ruben Mshema akafa namudhara Chataika. Takafuma tisu nana Lungazi nana Martin Pedro kuna Daniel. 27 June. Zvifaya. Asi hatina chatakapuwa baba kana chatakabenefita pakuperi paMwari. Kutoti vakadya ndivamwe. Politics is a dirty game. Asi izvezvi music anaumira. Zita ndaishandisa zita rekuti Fireman. Zita rangu randaishandisa. Chimboimba one song yako. Ainetse. Road inonzi Second Avenue. Ainetse. Inonzi road Second Avenue. Saka ndakutanga urova namba ngomana. Namba yandaurova ichi musazoba nekuti umaitoitawo maritesi. Ndokuziya icho ziyana. 2014 2024 production Second Avenue. Jarastafari King Salasai. Aude mshodo miyawote bisamia waisema anawe. Mupenyu watinorarama takuda zvinhu zvinobatika. Upenyu kani watiri nhasi takuda zvinhu zvinobatika. Munhu wese akudawo kani maUS pamwe chete kani nemazigi tichitaurana mashoko anovaka. Kwete kudzosana kumashure nekuti kani upenyu wanhasi kani mukana mumwe chete kani Christmas New Year pamwe Independence Defense Forces pamwe chete kaniwo Agasti iri kuuya iyi tichinoipedza musi wa31. Upenyu wanhasi watorarama takuda zvinhu zvinobatika. Munhu wese akuda chinobatika. Munhu wese achidyawo chikafu chakanaka. Tichipfekawo kani down to top fashion kani tichipfekawo. Tichimwawo kani magod brand tichisvika kani iko kuna fest. Ndiko kani watinotangisa zvinhu kurarama kwese kwatinoita kani. Saka ndati kani ngatisimbisane izvo kani izvo zvine chokwadi. Kwete kuti kani tozoti kamangwana mumwe wedu wanoramba ari pasi ngatitafe pamwe neHonda Fit ndibvo kuvambawo kani nemakombi tifambe nevasikana vakabatana tichibatawo mari inotengaka. Munhu wese akuda zvinobatika kana munhu wese achida zvinobatika. Iwewe unodawo ka zvinobatika. Atidi kaniwo tidzoke kumashure. Tiri kumhanya kani ku 2020 tendi kani 2015 svika kani ku 2025 tinenge kani 25 Christmas ivana vanenge vakachena. Munhu wese anodawo zvinhu zvakanaka. Tichidaidzira kuti Master Music tichinopinda kani malevel kani. Munhu wese anoda upenyu hwakanaka. Munhu wese anoda kuchinja upatani. Munhu wese anoda kusera level. Munhu wese anoda upenyu unoenda mberi. Munhu wese anoda kubatawo mazigi. Munhu wese anoda kumwawo ka captain. Saka ndati kani ka captain kani kanotaurwa kani nemunhu wekubhoti. Kakaimba. Kachabiwa manje. Tinotaura na Fantani. Aiwa Fantani asikudiwa totsvaga munhu. Kuinda. Izvi zvinoza kuti pakaitwa ningi kuRufaro Stadium. Inonzi Defense Forces. Tikaona Manchester anga kubata sele. Yakubata sele dzemukadzi. Vakunetsana kane Churip Sport.
saka ipapa manje nekuita kwacho ka tiri ara agricultural show ndiyati kumhanyana yani 2 days yafamba saka titarisa zviri kumberi kuti kumberi uku kwakamira sei waita basa nekuti izvizvi upenyu hwati kurarama ka ukanotarisa zvekumashure hatina kwatiri kuenda titarisa kumberi ndo kune nyaya idzi iri bosha 20